kamuri yeZimbabwe tadzokazve pachaneli yedu iyoyi yataitigwa nehama dzedu kuti tigone kubudisa pfungwa dzedu, tigone kusunungurana mupfungwa, nekuti kune vakatosungwa kudhara mupfungwa wakakepchiwa pfungwa dzavo kare nezvigananda. Zvigananda zvakatozviudza kuti vanhu vari muZimbabwe ivavo ko zvino vasiri kunze kwenyika ndo vanhu vemuZimbabwe voga ivavo. Imi muri kunze kwenyika makatorasiwa, havachatozivi kutoti kuinda kwenyu kunze kwamakaita makadoendera kuti muchengete vabereki variko kuZimbabwe vanofanira kunge vachichengetwa negavhimenti nehurumende ichivapawo mari dzekurarama pamwedzi, maliving wage. Havazivi, matova vavengi. Unotoda vachitofa. Hapana paakamboti apinda pa5 years dzakedzi paakadombotaurawo nezvekunze kuti vanhu vari kunze muri kuita basa rokubatsira hurumende, tachida kuti tikupeyiwo mari dzinosvika ma100,000 50,000 dzokuti kana paine une chanoda kuita munyika ngaavuye aite. Chatakangonzwa haisi nechekuti varungu ngavadzoke, ndo vanhu vokutanga vakangorangarikwa. Ngavadzoke tivapeya mheno mabhilioni aitaurwa. Zvinotaa kushamisika isu kuti ko varungu vamoti ngavadzoke vanhu vatema vachi kani Zimbabwe ichine racism kani, nokuti istorangarira kuti ndo zvamakaurayira Tongogara, nokuti Tongogara waiti haasi kuda kurwa nevachena kana nevatema, unoda kurwa nesystem yeoperation yakanga iri mukati mevachena. Mukamurayira izvozvo, imi maakutovenga venyu veganda renyu, maakutopa vachena mari kana ichipiwa ngaipiwe maZimbabweans toreva kuti vachena nevatema vose ngavashedzwe kuti muchibatsira nyika, muchibatsirana kuchengeta vabereki venyu zvamusingafaniri kuita. Saka ini zvandapinda paSecond Republic ndafunga kuti ndikupei mari iyo yanda kupa varungu ngachingopa vose vakasangana semaZimbabwean, kwete kuti mari inofokasa kurudzi nokuti uri muchena. Zvoreva kuti munhu angagwa kutiti ndiSmith wadzoka kana kuti titi isusu manhengeri magangster group ahijeka nyika, saka akufarira kuti wawana hasina basa nevamwe ava, watouraya future yevanhu. Saka ndizivi kuti tingaita sei, nokuti Tongogara ndozvaakafira kwai wakubatana nevachena, saka ngatimuurayi tibatana nevatema. Saka makamurayira chokwadi kandi zvazviri kutoreva. Saka chokwadi chamakamurayira ichocho chichiripo. That's why muchiona Comrade Geza vadzoka nhasi uno. That's why muchiona Zvinonyoka Mabhonu vadzoka. That's why muchiona vanhu vose vamukutaura nezvava vakanga vari kusaidi iroro, asi vakazviona kuti zvinhu zvatiri kuita izvika izvi. Muri kuona kureva kuti Tongogara now is multiplied into a lot of people. Tongogara is fighting again for this country. His spirit is fighting. The same truth that was in Tongogara is fighting again, is back again now. So if you kill us as what you did to Tongogara, you can do so, but you cannot kill this truth, because it will come again. It will rise again. As you can see now, is rising again. So takuudza kuti munangagwa azive kuti even nayo vachihotora nyika havana kutotandanisa varungu vakatiza, vakatoita zviya zvokutoita manegotiation mushure mekunge President John Foster wekwaSouth Africa panguva iyoyo vakumbirwa neAmerica, vakumbirwa neBritain kuti taura naIan Smith asirewo vamwe kana kuti atonge pamwe chete nevamwe. Handomuzviona. Saka now history is now repeating itself. Muruzviona. Because now tiri kuona kuti Smith wakatenda pakaita manegotiation. Kwete zvamuri kutiudza muchiti makaenda kuhondo mukawina. Handizvo izvo. Pakaita manegotiation, Solomon Mujura akatotaura zvikanzi hapana ahwina. Ngatichingorarama somusikana nemukomana. Akatotaura pachena zvikanzi handisi kuti imi ndimi vakadzi kana kuti uyu ndiye mukadzi kana ndiye murume, ndiri ngoti relationship yenyu ngaidaro nokuti hapana ahwina, maita draw. Wakazvitaura Mujuru.
Saka makati mida kupinda mukauraya mujuru, mambotanga mauraya tongogara. Iko zvino muri kukoniwa nyika. South Africa iri kupa vanhu 17 million. 17 million vari kupiwa ma living wage. Zimbabwe ine 16 million. Muri kukonewa vanhu 16 million. Apa tiri kutaura Zimbabwe yakazara goridhe. Musanyepegwa vanhu veZimbabwe kuchii Zimbabwe haichina goridhe, rakapedzwa rikaiswa kupi rikadini. Goridhe ndo rakazara muZimbabwe. Tasva muchiona zvino zvigananda zviri kutadza kupabva ipapo. Zviri kuramba, zviri kutoziva kuti zvicherwa zvakazara, tine zvicherwa zvakawanda. Tine lithium, tine goridhe, tine diamond. Kune inonzi Murowa Mine kuzvishavani. Yakabvira kucherwa diamond kare. Murowa Mine tangwana chingochegwa diamond. Iye zvino Mnangagwa wakaenda futi kumberengwa akanotorekanya mine inonzi Sea Mine. Yava mine yaMnangagwa izvezvi. Urongotera kwese kwangobuda osvika unotora. Saka isu tiri kuzvibvunza kuti saka isusu tofanira kunyaradzwa nefuti idzodzo. Ndo paya pandakataura ndikati vanhu veZimbabwe, futi dzamakaenda musabatana naMnangagwa hakusi kuti waida peace, vaiziva kuti vachaitei mangwana ende munovapfura. Saka futi dzofanira kudzoka. Ndichida kukutendai zvikuru nerudo rwenyu rukuru rwamunaro kubudirikidza kusapoti yamunayo kuna Comrade Nyoka Yemabhunu zvakare nekurevolution yedu. Izvozvo ndinozvitenda kuburikidza kune yese mhuri yeZimbabwe vari kudaira kuti haiwa munenge munesu kuembassy. Haiwa izvozvo tinozvitenda zvikuru, tinotenda zvakare nekudaira kwamuri kuita kana kubvira kuchannel. Zviri kutaridza kuti haiwa muri kuforwarda kwese kuti channel yedu itekeshere mativi mana ese eZimbabwe, kureva kuti maupdates anenge achiswa pano anga achisvika kumumwe nemumwe, kuzvizvarwa chimwe nechimwe cheZimbabwe. Saka izvozvo tinozvitenda. Muri yeZimbabwe ngatirambei takabatana, hapana chinouya nyore. Rusununguko rwedu runotouya nokushinga, harui neutera kana neukwara. Saka pamberi nekushinga, pamberi nerutsigiro kuna Nyoka Yemabhunu, pamberi nerutsigiro kuna Comrade Nyoka Yemabhunu, pamwe chete nehose hutungamiriri nemwe mose, ndinoti pamberi nemwe tinotenda. Ivai nezuva rakanaka.